Mai mwana, ndo zvatatafambira izvi, ndokugraduation kwatanga taenda. Ari kuri kuona une weight yake 6 7 8 kgs dhuze ipapa, heti yeruzivo and the cape of knowledge. Mairijo kwafarwa kwadyiwa. Tirikugona kunzwa here? Tiona varume vamwe vangu vari ikoko nevakadzi vavo so ingori ko oko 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 nevana akwa kwakacheniwa. Ah, steleto idzi. Ndirikugona kunzwa here nini? Mati matoenda? Eh. Matoenda graduate. Eh, uri kutonzwa wero. Ndatoenda ndosika ndine heti. Ko kuchena taswera takachena kubvira kuseni takachena tikati baba vari kuuya katichena. Wakatochena so. Matodzoka. Wakatochena so. Ende munoshamisa. Ah ah, ndati makatochena so. Ndato nema socks kutochena ndikati tonokutsigirai. Nema cream ring iwayo. Ah. No, I don't mean to be rude. Une face yacho here yekuendesa graduation? Ah, andiri kukuvhudza. Ungagona kutarisa naDean so kutarisa naDean. Oh, Dean of the faculty. Unotinyadzisa mai Rijo. Auende, akuendeke netype dzenyu idzi. Ndiisira ndirongedzere. Tirongedzere mudziyo uyu. Bata zvakanaka. Kumana. This is a cap of knowledge. Hauna right yekubata chinhu ichi. Baba Rijo, sorry. It's a cap of knowledge. Yeah, ndatadza kungobata. Unomuziva Aristotle? Unomuziva here Plato? Unovaziva here iwe? Iwe mumba menyu mese unoziva kusanganisira sekuru wenyu Peter vamunofunga kuti ndo vari nani mufamily. Avachi havana kumbobvira vakachipfeka ichi. Mai Rijo, haufe, haufe, ndati haufe wakachipfeka ichi. Baba vako iwe, bako, mako havasati vachipfeka ichi. Rain rese kana sabhuku wenyu kana ishe amufe makachipfeka ichi. Jo haukwane, haunombodzidza mai Rijo. Iwe kukupa former teacher iwewe haupasi. Kukuendesa mugrade 4 kana grade 2 mai Rijo haupasi. Zvimakrimbering zvawakapfeka izvi ndozvawangoida kuti uendese wakatochena so. Ah, pfutseki mhani wega ndimwe mvura iyi. Ah. Ndoziva kuti Mwari amundisiye ndakadaro. Muchandionawo Mwari rimwe zuva. Ndigoitawo sevana vevanhu. Sere ndichishorwa zvekudai so izvi. Zvinorwadza, mwoyo wangu unorwadza. Uchirwadze kurwadzira degree remumwe munhu. Haunyarire. Mwari ngavandionewo chokwadi. Vachikuone degree? Aiwa, Mary Joyce. Ah, ah, ungachemere chiheti chemumwe munhu. Kusiiwa shuwa graduation. Siyo graduation yani. Atenga achado. Ah, kuona how. Aibva toilet. 5 minutes every 5 minutes gochomu. Aiwa Mary Jo every 5 minutes gochomu. Every second gochomu. Ndozvaukajaira chete zvongogochomora Mary Jo ndakukudza. Unoita basa re cleaning Mary Jo. Cleaning cleaning job aiwarande kudya madyira ako aya Mary Jo. Hauna mari yacho. Mary Jo.